Junje mufesi wenjuzu anga akuda kurohwa nepfuti wangu ada kutonzi demet apa njuzu ndo pairi kutosvika yakazvitarisa wangu abva tanga kurangarira kuti paipai muhope mufesi ndiye akamusevha ikati saka apa ndindofanira kumusevha ichibva yamhanya chimhanya chinomira pamberi pemufesi waiziya pajunje pfuti ichibva yarohwa ichibva yanzi waiziya njuzu ndo yabva yarohwa ichiwira kwakadaso yakabatwa nemufesi uyu mufesi anga ashudha achibatwa nepolisi nevamwe vese mufesi akaita kuvhunduka kushamisika uchichaitika hana anombozbelieve saka ini ndaifunga kuti atiza sini rairi apa raiitika futi ndashudwa bva aenda kuhospital asvika hospital babata bebati usafe kani usafe wangu kona chii wangu hanini ndotokuda zvekudaro usafe vasvika kuhospital paipai vamira panze paipai vakamirira information yekunzwa kuti chii chiri kuitika madoctors ari kuita kubudikira nemunhu akuti tikushamisika kuti chii chaitika isusu munhu yarohwa nepfuti anga achifanira kufa zvekutodaro zvekutoshayika because parohwa maorgans arohwa achonaka ndeyekutodaro ai munhu aitofanira kutofa but because chavanga vasingazivi ndechekuti uyu munhu injuzu waiza wemumvura waiza saka anorecover quickly waiza akuda kutoenda but patezvi kundishamisa munhu yaari very lucky ana mwari wake baba vatanga kutosmaila paipai vachitofara kuti mubhebhu yaari very lucky waiza madokta achibva abaya fesi achitura mafremu madokta asangana ega kuti imi munhu uyu zvafamba sei let's check mamedical records ake but avanoziva kuti junje anga azvinzi waiza abva vadhuma chimwe dokta kuti awane access ekadi remember anga ari professional economy idzo dzapfeka kunge dokta dzapindira muchiraundi dzabva dzanopusha zvadzo mumwe patient dzipinda naye mune imwe room waiza kuita kunge dziwane access emurumu yamabva dzabaya vadzasvika kumamedical records waiza vadzawaipa masini vadzamuka vadzati baby hande ngatichibaya panapa pasiri safe muchiraundi mastreets akupisa svika padheni akudza baby ndaurara newe padenga muroom mako maunorara but baby bva ramurambidza kuti maya sit down gara pasi waiza baby mba rasvika padenga apa bva ranowedzera mazivolume because raisada kuti mufesi anzwe mwoyo waro even mufesi akatozvinzwa kuti baby harisuda kuti ndinzwe mwoyo waro waiza baby but ranga riri richirwadziwa only way yalaihila nderekuti dzokera kumvura waiza rarada kudzokera